wakandiramba last week shamari kupana pawakutsvagei? It was last week, and then I found out that I'm pregnant. Yani kunombe yacho? Haungantsvaili kabi. Iwe unofuka kuti ndingasunga ngaenzokulanda kwapa shamari last week wakandiramba ukandiudza urombe wakandiudza urombe itobva ako panapa itobva instead otherwise ka unonitangira zvimwe panapa wakandiudza urombe last week wakandiramba ukanditukirira wakati you are not my saka pana kuri utsvagei? Wakutobvaiza manje nkanyezwa Nitemina, I am pregnant. Saka Yes, nguya nili last week because I didn't know I was pregnant. And now senguya sister self. And the parent pandoyin. Iwe shamari wakandiramba ndaizoti wiki rapera ndaizoti ngokale uthi baby ungathi shamari because sengibendukile I'm back. Yosha ndoziya rotongona I'm back like I never left. You are big way into my life. Yes. Unopenga yo. Matter of fact we are back in and the baby. Kuzodi shamari dzokera kune chinhu chako ina ndizviziye kuda get saka pona kupa engine yako yoni shure rewo yo shamari wakandiramba last week yo shamari